Mutapi wedawu Hopewell Chin'ono auya akazvivharisa auya akavharisa ma-allegations ne-fake news dzirikufamba kutaurwa nevanhu dzichiti aiwa president wekuZambia apa pane military base iri kuAmerica aiwa zviperi mushe muri Zimbabwe auya akadismisa fake news dzirikutenderedzwa nevanhu sambira mashoko ataura kuti bva subscribe like or turn on the bell icon kuti pita pahindu pakanyora achiti some Zimbabweans seem to enjoy spreading false information. Zambia does not have a single American military base on its soil. The US only has an Office of Security Cooperation in Zambia, which is responsible for planning and managing security assistance programs, facilitating the transfer of defense materials and promoting military engagements between the US and Zambia. Zimbabwe did military cooperation with Britain, with British forces training Zimbabwean soldiers in Nyanga. This is a common practice among sovereign nations, where they form alliances and partnerships to fulfill their national interests without compromising their sovereignty. Stop spreading fake news. Mashoko auya akataurwa na Hopewell Chin'ono achiti aiwa maZimbabweans stop kuspreada news dzenhema dzekuti aiwa kuZambia aiwa kune military base eAmerica vachiti aiwa Zimbabwe yava insecure. Saka idi Mnangagwa move rakaita achienda achinotaura naPutin kuti aiwa afana kumobiliziwa kana kuti awane a support from Russia aiwa akanga ari right. Mashoko anoyataurwa panapa na Hopewell Chin'ono pine comment section medu mutudze mafungiro enyu aiwa musaka no subscribe kulike chinotina on the bell icon.